Ava ichi ihanzvadzi ava vana Tochiti ava ndo vanomirira mai vacho. Oh, ndimi makamirira vana vehanzvadzi. Kabe hapana mai apa ifami yaibodzi muri kuti Mai ndiripo mai vevana. Ana sekuru nevazukuru. Ava vana sekuru 1 2 ava nditete. Ava ivana vehanzvadzi. vadzukuru vadzukuru Vana vehanzvadzi. Vazukuru kutaura kuti hamuna dzinza navo vana. Ndizvo. Naimi chinhu chekutanga chiri kubuda pane mwana wechii? Saka mabwera kuzobatsirwa. Mauya kuzobatsirwa. Kune nhau ana baba, regai nditaure nemi zvakanaka. Mai vakabereka vana ava vari kupi? Right. Imi mwana baba, kune nhau yandiri kupuhwa inini diki diki, asi nhau iyi yakati kurei yekuita sekuti mukati memusha wenyu wamakaberekwa imimi ndokuti mune nhau yeuripirwa kubva pamusoro peyamunoti hanzvadzi yakanga yakabereka vana. Zvaita sekuti uripirwa, ndotaura kuti uripirwa ihwohwo hahuna kuzofamba seuripirwa hwakadini hwakanaka, ndokuita sekuti hanzvadzi yenyu imimi yakabereka vana ava ndokubva yanzi ainge aisafanira kunge ichinzi inogona kunzi nhasi unoyu mai nhingi kana kuti kudaidzwa kunzi eh, mai avakaroorwa tine mukwasha nhingi watadyira pfuma handimbonyatsonzwa zvaita sekudaro painzi hazvaigoneka kutaurika kuti tine mukwasha nhingi Asi pobva paita sekuti vanhu kana vachinge vadanana vadini havo vadanana. Ndokubva aenda mwanasikana ndokuti hanzvadzi yenyu yaenda kuna kunogara mukati memusha uyu. Yandogara mukati memusha uyu ndokubva yati nhasi unoyu hakusisina yaenda. Yaenda asi yesati yaenda kwakuine nhau yekuita sekungorwara rwara kusinganzwisisiki. Ndiko kuita sekuti kuperezeka kwake naizvozvo zvoita sekuti zvakanobatana naye naizvozvo kusvika munhu adini waenda. Zvikanzi nhasi uno kuenda kwake kwaitika sekudaro zvondokonzeresa kuti nhasi kuvana ake avakazvara kutaurwa kunzi nhasi uno chikomba hachina chii hachina mwana. Zvoonedza kuti nhasi uno chikomba hachina mwana. Kune nyaya iri kutaurika munzeve dzangu yokuti zvoitika sekudaro saizvozvo imimi sehanzvadzi komana munongoita zvinhu zvokunzwa apo neapo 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 asi nhasi uno tinoda kuti tizvise tokuziona tozviona tozvinzwa kuti zvakambotangira papi zvichiperera papi. Ngozi kana kuti mweya uye waibata kuhanzvadzi yenyu ndewo wakuenda kunobata kana kunorova kumwana wevaridzi ndokuti kumwana wemukwasha. Handimanyasonzwisa. Yandorova kumwana wemukwasha ndokuita sekuti yandorova kumwana wemukwasha, mwana wemukwasha uya wakuita sekuti wakundobudirwa wakunotaura, asi iri nhau yakabva mukati memusha wenyu ndokuita sekuti nhau iyoyo yabva mukati memusha wenyu yonotsvaga chakana yonotsvaga chakashata ndokuti chotodudzira sokuti nhasi uno kana uyu mwanasikana une kwaakaroorwa kana kuti kuroorwa kubuda mudzimba wondoroorwa kubuda mudzimba aiwa mweya uyu wofara wopembera asi misikidzo iripo ndeyekunzi abudirwe Nemweya unobva kwana sekuru. Nhau iyi munayo here kana kuti hamuna nhau iyi? Pindurai. Pindurai, pindurai, pindurai. Nhau iyoyo ndanga ndisina, handizivi. Daira mwanasikana ndikunzwe. Nhau iyoyo iriko ndakatoirota ndikavatsanangurira. Saka munoti hamuna kutsanangurirwa here nhai baba? Nhasi kuno chiri kutambudza mwanasikana wenyu ndokuti mwana wehanzvadzi e, chii? Ndakudzoka ndichikubvunzai kudaro. Handina kuona nhasi dzinza rako riri kupi iwe mwana iwe? Ya, nekuti zvingatova zvitambudza nhasi kune nyaya yekuti mai vako vaisafanirwa kuroorwa, wazvinzwa? Asi asi nyaya iripo ndeyekungoti wakandoroorwa ndokuzvarwa kwako ndokunzi nhasi uno nyangwe iwewo kuti uivake imba uivake zvodudza kuti nhasi uno nyaya iyoyi iri kuramba ichingodini ichingonetsa ichingoshungurudza nanhasi vana baba gadzirisai kuti imba yemwana kana kuti upenyu hwemwana hufambe zvakadini zvakanaka ndokumbirai vana baba tisingarwi kana kukana handiti ka ehe asi ndichitarisa ndinoti handisi kutaura kuti baba imi kana kuti baba imi Mune zvamunoziva pamusoro pemwana uyu handitika? Asi mwana anozouya kwemuri vana sekuru. Honai vana sekuru zviri kuitika kuropa rangu handitika? Kwandiri ini hakusi kumira zvakadini zvakanaka. Hamuna kunongedzwa vana baba. Asi inyaya yekuti mwana uya mudare anoda kubatsirika nemi makabatana naye papfungwa dzimwe chete dzinoti mwana uyu awane zambuko rani. Rake. Ndoziva kuti hanzvadzi yenyu makaiudza makaibvunzwa here kuti mwana uyu ndewekwani? Mukazivisa vazukuru kuti vana ava ndewekwani? Regai titese tikatitsanangure asi tinorombo ingaite nhoroondo. Nhau iripo ndeyekuti vana ava hanzvadzi yedu haina kuita zvekumitiswa. Chokwadi. Munhu uya akatopindawo mumusha seshoko ramatsaura padare renyu ndarigamuchira. Chokwadi. Munhu uya akatopindawo mumusha achiti ndikuda kuti ndiwanike. Chokwadi. Asi kuti murume wacho azouyewo mumusha achiti ndini ndakatora mwana wenyu haana kukwanisa kuuya kusvikira vana ava vaberekwa vari vaviri. Vaberekwa vari vaviri eh, mai vacho vakazongosvika pakusumuka setsanangudzo dzenyu dzamataura mafamba chaipo kuti vakazongosumukawo vaona kuti kurwara rwara nechichi zvazvisi kumira zvakanaka ndobva vadzoka mumusha. Vadzoka mumusha vabereki vabereki vekutibereka vachiri vapenyu vanokakavadzana mai nababa kuti ah, wedu mwana adzoka pasina kana chatambowana. Ah, zvakanaka ndezvekuti baba eh, wedu mwana ngatichengete ava vana ngatidzorere kumuridzi kunyange asina hake chake tasi chaakabvisa vana vakabva vadzokera hakuna kunogarika nguva yakareba vana vavaya vakadzokazve nenzira dzakawanda dzekuti hayambotsanangura pai mukati umo tingatenderere dai ndingobate pekuti ndinyatsoone pane pari kunditi jekerewo panyaya makaa vana ava vazodzoka kumusha ndobva vangokurira varimo Handitika vakura varimo mai vacho vakazotsvagazve imwe imba zvikaramba kunobuda sematsananguriro amaita exactly vakasvika pakunonyarara vakune imwe imba yepiri kwete yevava mwana wacho nhasi azama kumutsuwo yake imba yaramba kuita sei futi yaramba kubuda handitika mwana ndopaadzoka kwasekuru handiti kuti a ah, vana sekuru eh, inini ndiri kunetseka handitika vachiuya vachitaura tiri kunetseka handitika vataura kuti tiri kunetseka vana ava pakazopaita kuti nyaya izosvike kuno kwachangamire ndepekuti vana ava vauya kwana sekuru vachiti tiri kunetseka isusu vana ava vazoraramawo vakangofungawo kuti ah, but baba vedu havana kana chavakambobvisa saka zviri nani isusu nekuti dzinza redu tinoriziva takaendeswa totokuziva vakanotorawo hama dzavo vakauya tikagara mumusha wewo patakagara tikatambira zvatakatambira dzimwe nguva zvaisafanira kutotambirwa sematsananguriro amaita kuti munhu uyu anogona kunge aine zvaazviri paari right isusu tatambira zvakabva kumwana uyu achiti ndiri kuda kubvisa padanho rababa vangu handiti nhasi uno uyu manje e, uyu auya nedambudziko tatakuita sevanhu vaya vaya vaakutya kubata dambudziko reuyu tiri tega tichiti tiri kudawo vedzinza rake kuti tibve tachi tava pamwe chete vana ava vodzokazve kwatiri vaakuti aiwa imi munogoti vedzinza sei takakurira mumusha menyu hongu makakurira mumusha kasi makazombobuda dai mangoita kuti tidai saka ndo paita makakatanwa kusvikira pazenge paakubuda mashoko anenge ane kakunongedzana nongedzana sematsananguriro amaita ndo pakanyanya kuipira nyaya yacho munhu wamwari Nhani iripo eh. inotaura kuti munadziva here kuti imwe makana mweya wanga wakaripirwa kumba kwanu ndonyaya ikuru iyo so samukadzi vanhu imwepo anga akaripirwa akasumirwa kare kuti ane mwamuna kare kune nyaya idaitwa tangwe ndabzona kuti munoenda kugiresha handiti ka wauzi hanzi kune nyaya yakaitwa ndosaka ndaona mimi munoenda kuchechi dzamunoenda hanu kugiresha asi kune nkhani yakaitwa nasekuru wanu isiri yabambo wanu mama vanoenda kuchechi asi kune nyaya yakaitwa yemusha menyu nasekuru wenyu isiri yababa wenyu baini da kuti mundipate pang'ono ndichangoti de basi si dzidachitika pene pale kuda muriwa munthu na sekuru wenyu kwamuriwa munthu na sekuru wenyu asi pane wadadzotaurirana kuti tiripire tiripire uri kuzvibva ndobva wachosa mwana mutsikana asi mwana mutsikana uya wamuchosaka hawana kunyatsa kumu pasa chaizvo chaizvo ba wakaona kuti uyu mwana mutsikana tamupira achiri mung'ono handiti waona kuti mwana mutsikana uya adikura asvika pachinyi padzera rekuti asembiwa handiti watabva wamubvisa wati tinokupasa inango uyu ngaasembiwe uyu watorera ka sivho wapasa pane chinyi pane inango wapasa pane inango wati kare kare waona futi kuti yasvika padzira ndosambia vawamubvisa wamupasa chinyi saka vadzaramba dziri kudaro saka konde yangodziya haina kudzakhala matende pakuti ndakapasiwa uyu ndokwandakadzabarirwa kuti kuite mhuri yani yangu uri kubvisisa si pachiitika nyaya iyi bambo wako akazvidziwa nekuti pakaripirwa nkhani iyi bambo wako aizvidziwa uri kundibvisisa bambo wako zvaaizvidziwa nkhani iyi ndiye akadzaronga kuti aiwa ndichachosa futi chinyi inango uri kubva zvaakaronga kuti ndichachosa inango ndopawakadzachosa chinyi. Mawu enu apa nsiwampasa nsikuti achidzakhale futi kuti uku ndeye kukhala mphepo ikati ndinaenda kupona. Ndopaya paya pamuri kuzodzoka makuchiti paakapinda kuimba eava ndokubva aona kuti kamugariro kacho hakachasina kumira zvakadini zvakanaka nopfuma yemukwasha mukwasha wenyu baba veava haana kuuya achibvunzira kuti ndini ndine chii ndine munhu wenyu ndokubva aita sekungonyarara wakadaro urwere hwamai ava hubva hwaramba huchidini huchibata kusvikira asumuka ega nekuti mukadzi weurongwa Vakandifonera sekuru vadiki vakataura vachiti kune tsananguro dzangu dzabva kwaRusape. Saka ini tsananguro dziya dziya ini ndazorara usiku ndataurwa nyaya yerufu nzi kune rufu rwauya mandiri kuda kutondiuraya. Saka rufu ruru rwadaro ini ndarara manheru ndakarota ndichinzi iwe unoda kuti ndikutsanangurire ma yanga ichitaurwa nyaya yenzi rufu pakati pako ende pazobvunzwa munhu anonzi Sharai ndiani. Sharai ndimai vangu ini. Saka Sharai ini ndakarota ndichiudzwa kuti unoziva here kuti sekuru vako iwewe vakauraya munhu. Sekuru vako vauraya munhu saka mhepo iyi mweya uyu wengozi uyu ndo wakararama ukachibva waiswa saka mhepo iya yakuda mukadzi yakapiwa mai vako iwewe. Saka mai vako vakaita nharo bva varoorwa. Saka kuroorwa kwakaita mai vako ngozi iya yakanotsamwa yatsamwa bva yataura ichiti zviri nani inini kuti nditi ndiuraye than kuti agare nemurume sezvaaita izvi. Saka ndochakauraya mai vako mai vako saunzwa vachinzi mai vako vari kubvunza kuti sei ndakafirei. Saka ini ndobva ndanzi iwewo zvawakazonoitwa mai vako vako nokonzi wakufa iwe wakatorwa ubva wagadzikwa parupasa pacho bva watsiviwa uchinzi ngozi iye yakataura ichiti saka inini kana uyo akufa tokupa umwe yakati munotipa umwe mukadzi umwe mukadzi wakapiwa ndini bva ndagadzikwa ndakagadzikwa ndiri mwana mudiki bva ndagadzikwa parupasa pepe bva ndataurwa ndichinzi ndini ndakutsiva chi mweya mweya uyu wengozi uyu saka ndagariswa ndichi ndakararama ndinawo mweya uyo ndichirarama ndinawo Ndaroorwa mumba mangu saka ngozi izvozvi zviyatsamwa chaiya kuda kundiurayira ndichikuti yatsamwa ndaroorwa ini ndandisikafaniri kuroorwa nekuti isusu takatotaurwa ngozi mweya wakatotaura uchiti zviri ende kana maberekerwo amakaitwa hamusi vana vekudzinza kwamuri kufungira hakusiko muri vana vemusha munomu nekuti imimi muri vana vengozi mwana wengozi haana kwaanoenda anogara mumusha Baba vako vakaberekwa sechikwambo. Chikwambo baba vako i baba vako i chikomba. Havana havana vana. Tichienda takadai so ndokuti kunyanga handiti ka kunogara ani wenyu imi? Ndokwatinobva. Ndokwamunobva. Oh. Chiremba. Vana ava nevanhu ava vanoda kubatsirwa zvakasimba. Hazvirange kuti bzichaperera apa. Tangwe nyangwe mwepo muri kumuikwani. Zvichangwa kupatani zvichangwa kupatani. Tangwe mwepo futi kuti munyoporere wamwana wanu mfuma. Hazvibudi. Tangwe nenyaya yekuti ngozi iyi iri kungoti handina pandikuti ndepangu. Ngozi iyi ungoramba ingoti handina kuti apa ndopangu. Baba venyu vari kupi varume? Mai venyu zvakare. Saka imimi ndimi vana baba handiti ka? Saka pamba pababa pari kugara ani zvino? Ndimi muripo. Saka ndiri kukumbira kuti imi semunhu agere pamusha wababa handiti ka? Chiitai chinhu chimwe chete handiti ka? Tarisai vazukuru vari kuuya vachichema handiti ka? Zvavari kuuya vachichema havasi kutarisa kudzinza ravo ava handiti ka? Imimi muri kushuwa kuti dai ava baba vakabereka vana ava vauya tabata pai pamwe chete but nyangwe akauya akabata nemi pamwe chete haana simba rekutora vana ava vachinogara kumusha kwaani kwavo chikonzero ko chikomba hachina chii hachina mwana uri kupanzwa baba wavo saka nyaya yandiri kutaura kuti baba vana ava mukono chete nyaya yenyu yamunogona kuita imi somusha chigarai mudare renyu rokuti vana ava vabatsirika sei kuti uyo uyo nhasi mhepo imwe irumure kubva kune uyo uyo apinde musha mani agarewo musha make ndozvamunogona kuita nekugadzisa urongwa hwakasiyiwa navabereki venyu kuti zvinhu zvifambe zvakadaro zvakanaka chokwadi mai vangu inini vari mukadzi wechikwambo wengozi yanga yakaparwa musha mana sekuru vangu ava chii chakazoita kuti isusu vazukuru vasina ropa navo tiiswe mhepo yengozi yemusha. Chinzwa murume, ukanzwa shona yekuti chikomba hachina mwana unoinzwa zvakanaka. Wazvinzwa? Nyaya yekuti chikomba hachina chi mwana kutaura kuti imi makazvarwa imimi muri vana vekupambarwa mai venyu vaingonzi vanofanira kundomitiswa vachiuya nevana pamba saka nhasi maifanira kuti nhasi mabhethi enyu kana zvitupa zvenyu zvichitaura kusere muyaanani pamusoro yemudzidzisi. Nyaya yamutaura nezvayo yezvitupa nyika iyi takatoita musikanzwa wekunotora zvitupa zvakwababa wedu ikaita noise musha mana sekuru wedu vakatirambidza kuti munofanira kunge mune zvitupa zvemusha medu isusu. Muri veuku. Saka ndoda kuuya panhau yataurwa kuti mukati umu kuti vana sekuru vangu kana ava tinawo handikati ivo but vese semusha wavo chiranganwa chavo chekuti isusu vana vaberekwa nevanasikana vavo tiriripire mhosva dzechi dzemumusha mavo. Right. Saka isusu tine mhosva iyi tinotadzisa kurapwa nekuda kwei? Hamutadzi kurapwa. Anofanira kukurapisani ndiwani? Ndiwo ana sekuru wokurumurai. Handizivi kuti zvajeka here dare. Si kana imwepo muchironga kuti ava waende kumuyi kwavo. Ndizvo ka? Rumurai vana. Waende kumba kwavo. Munapika harwa Munobika doro. wekuarumura. Ya. Motaura kuti havasisiri chinyi. Wepano. Imwepo motsvaka wani wamunopira. Kana kuti motsvaka kumuntu akauraiwa kuti ngewe kwani moenda kunomuripa. Chokwadi. Sizvo here? Kana kunyamata chaiko munabvitangani mapeza chinyi? Ngozi. Paripo pamwe pandabata padare ramatsanangura sekuru. Eh, ameno kana ndoda kuti uyu neuyu vagonditsigirawo panyaya yandikutaura iyi. Vagondi vagoona vaonawo here zvandaona. Dare renyu mati sekuru baba vakabereka baba vedu ndo vakapara ndawa. Wapara ndawa ndobva wati kumunhu wawakaparira ndichazokupa eh, mukadzi. Pane pandikuda kuona zvishoma eh, kuti line rasekuru baba vabereka baba wedu isusu ehe vakaberekwa vari one mukomana nehanzvadzi dzakati wandei but hanzvadzi dzacho dzese kana mukadzitarisa pane kamwe kalight kandakuda kuona hapana anenge ane brain dzinokakata zvakangoda kuenda zvakadaro so vari vana tete vababa vekutibereka isusu kwete hanzvadzi dzababa inde right tabva ipapo baba vedu ndobva vazoberekwawo vari one mukomana nehanzvadzi dzavo ngani mbiri handitika ngatichitii kuvasikana vaya vaya uku mhepo iya iya maybe haina payakazonyatsopinda nekuti vese vavakangoita zvakangodaro daro handiti ndobva yauya pahanzvadzi dzababa vekutibereka pahanzvadzi dzababa vekutibereka isusu dziri mbiri hapana kuwana one ndiye akapinda mumba one haana kupinda mumba right e, akangopinda muimba iya iya yekungotsanzira yatete vekumbari urikuona kuti ka, ka, ka light kacho handitika asi kuti baba vedu isusu pakuberekwa kwavo pari kuzoita kuti paite gakava nevazukuru ndepekuti baba vedu pavakazotiberekawo isusu kubva pavakabereka first born yavo 1966 mai veuyu kusvikira nhasi patiri 2026 mumusha medu hamuna kubvira mambobikwa doro mumusha medu hamuna munhu akambobvira abudirwa neunonzi mudzimu saka ipapo ndo panoita sekunge panondipa kaargument kekuti ah, ko mhepo yacho yaive kupi pane nguva dzakamboda kuita makakatanwa ekuda kuno kuti paite mudzimu wainzi kwaimbove nemudzimu wanga uriko kwana tete kwana muzengeni kuya kana muchikurangarira nyaya yakamboda kuitwa nana tete vekuhwedza vachida kuzama kumanikidzana namudhara kuti pagadzirwe doro but harina kuzoitwa right tobva ipapo touya panhau yeimba ye, ye yakasvikogadzirwa baba pakarambwa baba mukadzi mai venyu imimi varambwa kwabhiridha vachibva waibva watanga varambwa futi kwagotosa ndo pakanzi neimwe n'anga zvinhu zverudzi urwu zvinoda kuvakirwa imba togadzira handitika mudhara akangoti afast kuti a zvandatonzwa ndakutoita shuwa imba yakavakwa but yavakwa urongwa hwekuti huchizoitwe mumba macho kuchinodaidza hama isusu takagara kunyanga asi kwatinobva tinobva kubhowera saka baba vakazonodaidza hama kubhowera hama dzikati aa sekuru urwu rudzi rwekuti musha unopirwa nekamba kana vakwa kuseri izvi hazvisi zverudzi rwedu izvi mauda kutotiitisa zvimwe zvinhu zvekuti tichazonetseka gore remangwana sekuru iyi nyaya hakuna chinhu chakadai ndobva zvangovharana zvinhu izvozvo zvakakontributa kuti mai veuyu varambe vachirwara kusvikira pakunofa chinhu ichocho hachina kuzogadzirwa chakatosvika pakutadzwa saka nhasi nhasi dare kana rikati isusu tinotora vana ava tovarumura kudzinza kwavo tobva tauya navo kana kuti isusu tovarumura mudzinza iri toendawo achagona kupira agobika doro rakatadza kubikwa nababa nababa vababa. Patiri tiri vaino takatodai so ndisu vatorora baba vedu takatoguma takadaro. Saka musi wakafa baba ndobva zvanzi mukomana mukuru ndiyani, ndobva zvanzi ndati ndini, zvikanzi right, ndiwe wataa kuti ndiwe wazita rababa, ndiwe wataa kuti ndiwe muridzi wemusha, zvedi ndini. Vazukuru vese nanesi ane chamunetsa anouya. Asi musi watiri padare yekuparadzwa kwembasha dzababa dzichigovewa, ndakapuwa gemenzi rababa nekuti vanga vamuchechi. Ndakapuwa gemenzi rababa nebhaibheri, zvikanzi right, ndiwe wababa pane zvese zveubaba zvinouya apa. Ndobva ndati vanangu, manzwa ndichinzi baba. E, mese ndofunga munoziva kuti baba venyu vane zvivanhu zvavaiita asi vasvika pakufa vakazvitadza. Vamwe baba venyu vafa musina kana dzimba, vamwe musina kana mabasa, vamwe musina kana chii chamuinacho. Inini ndakatanga kunamata baba vakatozoteera kuchechi yandinopinda, vatoona kuti chivanhu chiri kuvanetsa. Ini ndakatanga kunamata 1986 ndobva baba vakazofa 2005 vamuchechi, vakapinda muna 2000 vakaita 5 years chete ndobva vafa. Vatoona kuti ini handizvigoni, ndobva vauyawo kuchechi. Right, saka ndikati vanangu handizogoni kuita chivanhu. Ani naani anenge aona zvamunetsa kwaaroorwa kana kwaaita sei, itogwinyai kuenda mumasowe mononamata. Inini chivanhu handimbofi ndakachigona nekuti baba vakasiya ndisingatombochiiti. Saka ndo challenge iri mumusha mudzinza yekuti vana vakanga vaine zvavanetsa vakauya zvichida kuti zviitwe chivanhu, ndiri kudai, ndikange ndadai manje zvobva zvaita senge kuti ndine zvandinoita sei zvandoziva zvandiri kukanganisira vanhu. Right. Pana nkhani wapabva. Ndapanzwa. Ndapanzwa. Ndatine pano. Kana musingafuni ngozi kuti ikhale apa. Imimi phikani harwa hwekuti igurunure awa. Ipinde mumuyi menyu. Ikapinda mumuyi menyu. Ndimwe muchaziva kuti muchainamatira here? Kana kuti muchaita tani? Kana tiyagara pawane chete. Makanyurani awa basa. Baba chamuri kutaura chiri kutaurwa machinzwisa baba. Pakubvisa. Pakubvisa. Ndo pamusi kunyatsoda kunzwisisa. Muri kuti manzwa asi pane nyaya yekuti kubvisa. Handiti ka? Yes. Mira ndimbokuudzai. Nyaya yekubvisa yandiri kunyatsonzwisisa pano ndeyekuti imimi muri kuti ndobvisa sei nhau iyi. Ini ndaamukereke ndichinamata. Chinzwa murume, nyaya iripo ndeyekuti mabvisiro kana akunzi wobviswa iwe, mweya uyu uri kutobuda pauri kutobuda izvezvi izvi. Handiti ka? Munodzidziswa nachiremba kuti nyaya inoshandwa sei kusvika yakumurwa mwana ava vagare zvakadini zvakanaka. Ndaita mubvunzo chiremba. Nyaya iyi yematambudziko atinayo nokunga tangonyanya kutaura nezvemusikana uyu. Inini vana vangu vese vari muvhu inini. Handina imba, handina mukadzi ezvezvi. Vana vakadzi ngoroora mukadzi ari kuenda, vana vari kufa, mabasa ezvezvi handina kana chandiri kuita ezvezvi. Mubvunzo wangu chiremba ndewekuti nhau iyi ichizobviswa pana mai vangu ichiiswa pane isusu vana vevanasikana isusu vazukuru isusu yaibviswa nani nemunhu mupenyu here kana kuti yaiita automatic kuzvibvisa ega ichienda kuvazukuru isisiri vedzinza ravo? Ngandikubatsire mwana wamai. Kubva panguva yairarama mai vako kune nhau nezvirango zvaiitika. Nhasi zvirango zvaiitika zvisingaitwi neropa iri, zvisingaitwi neropa iri, asi zvichiitwa kuvakuru vakazvara mai vako iwewe nevanhu ava. Handiri kunyatsonzwisisa nokuti baba sekuru vako, handiti ka? Sekuru vako iwewe, ndoti sekuru, sekuru vevanhu ava ndo vakanga vachi vaine nhau yavo. Saka nhau yavo yaibva yaenda kuna baba vani ava. Saka vana ava vachizvarwa ava neamai vako iwewe, kune nhau yakanga yakatorevererwa yaitozikanwa nechikare kuti ndo iri musha. Saka mawira airi kuita kwamuri imimi iri kuzouya ichikutsvagai nenyaya yekuti mai vako havana kuzondoitirwa nhau yechikaranga chokunzi vaisafanira kuteerera nyaya dzokuti havafaniri kupinda mumba memunhu. Ndipo pavakazoenda kunopinda mudzimba dzevanhu. Ndipo pavakuzoti nhasi uno mai vako vaa mukadzi wanhingi zvisikasazobuda zvakadaro zvakanaka baba vako vakasazoenda kunoroora kumusha kwana sekuru. Saka nhasi kune nyaya yokuti chikomba hachina chii? Hachina mwana. Imimi sevazukuru ndopamuri kubatirwa papi? Ipapo. Mapanzwisisa mberi maita zvakanaka mandipindura mudzidzisi ipapo. Mubvunzo wangu wepiri ndewekudai so. Kana mai vangu inini vakanga variwo ndo muripi wengozi. Right. Zvabuda vabereka isusu vana vavo tiri vairi. Vata zvangoita automatic kuenda kune isu isusu. Right. Pazvakaenda kune isu isusu urwere hwatanawo isusu nematambudziko atanawo isusu vazukuru. Zvatiri kuuya mumusha umu tichiti tirapei nematambudziko sei vari kuramba kana vasingazivi nhau iyi. Ndakuudza murume ndikati iwewe waisafanirwa kutorwa nechitupa chekudzinza rekwako iwe. Ukanzi waifanirwa kutorwa chitupa chekudzinza rekwana sekuru. Saizvozvo imi mukaita nharo mukatorwa nechitupa mukatoreswa senemu yekumusha kwenyu nekuti muchikuziva kuti hamusi hamuna kuzvarwa musha mana sekuru. Muri vana venkwasha handiti ka? Saka iwewe nhasi uno senemu yauri kushandisa inoti kudii? Inoti gotozi. Yekumba kwani? Yekumba kwababa wangu. Kwababa wako handiti ka? Saka nhasi unobva wakatora chitupa iwewe gakava nenharo zvakabuda kubva kupi? Zvakabuda kubva kuna nasekuru. Vachiti chii? Vachiti hausi kuonekwa Saka waizvidziva tani kana iwepo? Saka ndipo paunoda kuti usunungurwe ipapo. Kana vaiziva kuti ini ndiri mwana handifaniri kuenda kumba kwedu isusu. Right, kuroti matambudziko ese nekufa kuita vana vangu inini. Vana sekuru vangu ava varipo nhasi vari kuziva nyaya iyi. Ndizvo here? Saka vana sekuru ava vakamira sevanhu vakatakura nhava. Handi munyatsonzwa? Vatakura nhava saizvozvo vasingazivi kuti zviri mubhegi ravakatakura zvinova zvinhu zvinogona kukanganisa imimi. Saka chiri chinhu chokuti vana vana baba vana sekuru vamakatarisana navo, vana sekuru vanoda kudzidziswa kamukumuriro kavanogona kuita mhepo kwamuri. Kuti nhava yavakatakura iyi yamuri kuuya nhasi muchitaura muchinongedzana navo igadzirwe zvakadii zvakanaka. Muri kudziona kuti zvinhu izvi zviri padecha kare. Zvinhu zviri pakachena kudaro. Si padabariwa vana vangasi. Pakaberekwa vana vangani? Mutsikana? Musikana nemphare. Mutsikana anoenda kosembiwa. Musikana anoenda kororwa. Ndibye. Handizi. Anoenda kunoroorwa musikana. Mutsikana anoenda kupi? Anonyopora pfuma imbani. Saka penepa hatisi kutaura kare kuti kunyadza vanhu vadabara kare vana vaifanira kunge vachitori variwa ngozi. Iwe. Yemisite with thy caution to be rich I say mirone aside with the caution. Pane nyaya iripo yendinoda kuti mudzokere kumashure. Nyaya yaivakirwa kaimba iyi muri kuinzwisisa here? Kaimba aka muri kaziva kuti kakavakwa here mukati memusha wenyu mune imba yaivakwa iri imba yehurongwa kakavakwa? Saka kamba aka kavakwa kakaine nhoroondo yekuti vanhu vakangoramwidzana iwe havana kufambisa hurongwa zvakadini zvakanaka vakangoramwidzana kuti kamba aka ngakaputswa aka handiti ka kaputswa havana kukaputsa nehurongwa hwakadini hwakanaka ndokubva waita sanhasi unoyu hurongwa nekuramwidzana kwakaita ndokubva watoita sekuti vatodenha mhepo nanhasi kugara kwamai ava havana kuzogara zvakadini zvakanaka nhasi mai vemwana vevana havosvika pakunofa vana vacho nhasi havana rugare nhasi apinda mumba nhasi aroora vana vachingoparara vachingofa. Vakomana gadzirisai nhau iyi vana sekuru kuti zvinhu zvifambe. Hazvinetsi here mangwana kuti nhasi ndikamuka ndakafa o inini mwana wangu ndine mwana musikana haiendi futi mhepo here pamwana wangu musikana inongoenda futi kumwana ndo patiri kuti ngapagadziriswe vanangu kuti zvinhu zvifambe zvakadini zvakanaka. Imwepo zvamuiteka khumurani ibvi munoronga ibvi zvimachinyi ibvi zvekugiresha endani muyakhumure mumanike bai mumuti makhumura mamanika mumuti moenda mopika harwa apa hatisi kuziva kuti muri kuda kutambira here kuti ngaipwere mumui menyu kana kuti muri kuda kuti taikukugadzirisa mhuri yako ndiyo yasingaigare zvakadeka zvaikubuda kwamuri. Hanzi hatisi kuziva pakuti muda kuitambira here mungozi Ai, ndaronga kuti igare kudare mumba dare menyu kana ndapedza. kuti muda kuigadzirisa kuti pako ndipo apo. Inini handidi kunyepa handipakundi ipapo. Saka muchaita tani kuti awa kharire dhere ndinenge vere. Baba ndine mubvunzo ini. Tobva tati mwana wenyu imi muri kunamata. Mwana obva apenga kutwaika kana kuti pfungwa. Motoona kuti mwana kupenga uku. Imi manamata kana kuti 2 years mwana achipenga. Imimi munotora matanho api muchitonzwa kuti mwana kuti apore paudikana kuti muite chivanhu chekuita one day. Iwepo ukaramba unenge uchizvidziwawo. Handisi kuziva pane argument yangu pane argument yangu munhu waMwari ndepapa. Baba mapfika pandandinonzwisisa zvakanaka. Zvikundijekera inini kuti even vana sekuru vangu vandinawo nhasi ava kana vasina chavanoziva pamusoro pengozi iri mumusha mavo iyi. Handizvere baba. Kumurai. Khumura nguo iwe. Iwe. Right? Iwe khumura. Chirubai vana. Zvintu zvidoko basi. Right. Unaoneka kupi kugiresha. Right. Ndine kamwana kandikuita sei? Handiti? Yes. Asi ndiri kuhwirira. Sitangwe kunotobvi kugiresha ikoko endani muyagadzirisa zviri kupi? Zviri kumba. Zvidakanganisika izvi. Mozohwirira. Modecha ndizve. Right. Ndajekerwa ipapo. Ndajekerwa. Chinzwai. Awa inzwai vana. Inzwai vana. Wana awa wana baba awa. Awandi handisi kuona vachiramba. Handiti ka? Wari kutotaura kuti izvozvi kana zvida kunzi zviitwe. Tinozviita. Zviri nani. Uyu. So munofanira Taani makuti chizviita vakatora manyaya iri pachena. Ambuya, kumashure imi fambai mberi handiti tauti mubatsiri Chatatichida mubatsiri. Sisai zvekumashure Zvisazonge zvinofamba zvakanaka. Papa kuita sekunongedzwa kunzi imimi chaiyo direct ndimi mune chii ndomabudiro anga akuita nyaya. Chinzwa murume, regai ndikurevhure. Mira ndikurevhure murume, mira ndikurevhure. Izvezvizvi pandiri kutaura nhasi, pamba pababa vako panani? Ndimi ndiwo uripo handitika? Nhasi vana vazukuru vako kana vachiuya nenyaya vanouya kunani? Kuna mukoma handitika? Mogadzira chiwanhu chenyu munochigadzira muri pamba paani? Pababa. Handizvo here? Handizvo here? Saka imimi varume imimi muda kuti wana vanongedzani ivo vasisina vanhu vanotarisa. Yema yema. Iwepo ndio ukhala pamuivani. So bambo wako kana akasiya zvikwambo apo zvakasara nani? Newe. Ndiwe ka? Eh. So kana vantu vakufamba vachipata zvinobvi zviri pamba pake. Pako. Pako zve. Handizve? Saka baba inzwai hamuna hamuna kunzimi hamuna kunzimi makapakatira makatoromba makaenda kunonoromba asi kune nyaya yaishandiswa kuvabereki venyu kubva kumashure nanhasi nyaya iyoyi ndoiri kuuya nevana ava kuti vana ava vari kutambudzika nhasi tinoda kuti vana sekuru mutirumure tizive dzinza redu chairo chairo saka imi hamuna need yekutsvaga mukwasha inzwai baba yes. Mukwasha chimbomirai pakadaro nokuti imimi mukatsvaga mukwasha mukwasha akataurwa nhoroondo yese iyi pamberi pewana mukwasha achataura kuti inini vanangu ka ndakangoita jongwe chete rekuzvarisa mai venyu inini endai kuna sekuru venyu imi muchiti magona saka imimi chimbomirai kutsvaga mukwasha chitorai vana vazukuru venyu mogadzirisa zvinodiwa mumusha menyu vana venyu movarumura zvakare voenda zvakanaka kumusha kwani kwavo imi musatore chigumbu chekuti vakatoiswa masene mune dzinza rekwavo iro dzinza rekwavo risina kuroora mazvinzwisisa Chigumbu chenyu ndechekuti vakava vane mabhethi vakatora zvitupa asi amai vavo havana murume haana kuroora saka musapinde ipapo chingoitai kuti vana vagare nokugadzirirwa zvakanaka nemi wana sekuru tiri tese nai Right, ndinonzwa pane pandati pandajekerwa pandasunza ruoko chokwadi nyaya yataurwa nasekuru ava yekuti torai nguva yekuti mubike yeah mubike doro eh. Eh, ndinokwanisa here munokwanisa here sekuru kuti padare ramataura irori totora nhamba dzenyu mouya mobva mapfuudza ndimi dare iri nekuti dambudziko riri kuzonoitika tikatsvaga umwe munhu ndo nyaya ingoripo iyi dare iri ndinonzwa ndinonzwa ehe Aiwa, hatichatodi kuita zvekuchechi ba. Tikaita zvekuchechi munagona kudimbudzira, itai zvechikaranga chenyu nokuti pari kutaurwa chikaranga. Patinodimbudzira napo ndepekuti pese patiri kufamba takabatana nevana ava, tiri kubata dare riri kunzi mumusha menyu mamuine machira anga anga aina sekuru baba venyu kureva baba vakabereka isusu. Machira aya aya akapiswa nevapostori vakuti vakuda zvekunamata. Regai ndibvunze umwe wenyu nyaya yeuta inani nhai baba? Machira anani? Ndiro yemuti inani? Zvese zvakapiswa hapasina kana chiro. Karupasa kakadikidiki kanani? Zvese hapasina kana chiro. Dare rawo ramara. Saka zvakuda kuti muite chikaranga chenyu. Pane pandaa ndichidawo kubatsirwa tichiri pamwe tichiri ipapa dare redu kubva kwese kwatakabva kuipa kwaraa rakaita raa rakanoipa pakuti vazukuru vava vachibva vaita sengoti vauya vaine puresha yekuti sekuru imimi imimi pachezvenyu gemenzi renyu ramuri kutoshandisa kuchechi rine zviri pariri saka ipapa pada kugadziswa zvakanaka Asi kwaita nhava handiti ka? Ndati inini pekutanga mwana uyu une zvinotaura paari mukawirirana nedare nai saka mambo vati toda kunzwisisa kuti zviri kutaura zvii vada kuzvibvunzawo rajeka pane zvamapokana nazvo handingato vazukuru maybe ndo vangakwanisa kubvunza patiri isusu tagamuchira